Murisei, welcome to Shonaland, and in this video, I'll be teaching you 35 most used weather-related Shona phrases. If you're new to this channel, please do consider subscribing to support our content. And if you are returning, thank you so much for supporting us. So, let's get started. It is very hot today. Nasi kuri kupisa. Nasi kuri kupisa. Nasi kuri kupisa. Is it hot that side? Kuri kupisa here ikoko. Kuri kupisa here ikoko. Kuri kupisa here ikoko. Yes, it's very hot. Hongu kuri kupisa. Hongu kuri kupisa. Hongu kuri kupisa. It is very cold today. Nasi kune chando. Nasi kune chando. Nasi kune chando. Is it cold that side? Kune chando here ikoko. Kune chando here ikoko. Kune chando here ikoko. No, it's warm this side. Kwete kuri kudziya kuno. Kwete kuri kudziya kuno. Kwete kuri kudziya kuno. Wear a jersey. It's cold outside. Pfeka juzi kunze kune chando. Pfeka juzi kunze kune chando. I am not feeling cold. Handisi kunzwa chando. Handisi kunzwa chando. I am feeling cold. Ndiri kunzwa chando. Ndiri kunzwa chando. I am feeling hot. Ndiri kunzwa kupiswa. Ndiri kunzwa kupiswa. Eat some hot food to warm yourself up. Idya chikafu chinopisa udzirwe. Idya chikafu chinopisa udzirwe. Drink some water to cool down. Inwa mvura utonorerwe. Inwa mvura utonorerwe. It is raining. Kuri kunaya. Kuri kunaya. It is raining outside. Kunze kuri kunaya. Kunze kuri kunaya. I got soaking wet from the rain. Ndanaiwa nemvura. Ndanaiwa nemvura. I need more blankets
Ndinoda mamwe magumbeze. Ndinoda mamwe magumbeze. I am freezing. Ndaoma nechando. Ndaoma nechando. Wear warm clothes. Pfeka hembe dzinodziya. Pfeka hembe dzinodziya. Stay inside the house. Gara mumba. Gara mumba. My feet are cold. Tsoka dzangu dziri kutonhorwa. Tsoka dzangu dziri kutonhorwa. It's hot. Kuri kupisa. Kuri kupisa. The sun is too hot. Zuva racho riri kupisisa. Zuva racho riri kupisisa. I am sweating. Ndiri kudikitira. Ndiri kudikitira. The sun is too hot. I am sweating. Zuva racho riri kupisisa. Ndiri kudikitira. Zuva racho riri kupisisa. Ndiri kudikitira. I am afraid of thunderstorms. Ndinotya mabhanan'ana. Ndinotya mabhanan'ana. I am afraid of lightning. Ndinotya mheni. Ndinotya mheni. It's windy outside. Kunze kune mhepo. Kunze kune mhepo. There is nothing but blue skies today. Nhasi denga rakachena. Nhasi denga rakachena. How is the weather? Mamiriro ekunze ari sei? Mamiriro ekunze ari sei? It's just drizzling. Kuri kupfuna. Kuri kupfuna. It's cloudy outside. Kunze kune makore. Kunze kune makore.
We are now in winter. Tava munguva yechando. Tava munguva yechando. It's now rainy season. Yava nguva yezhizha. Yava nguva yezhizha. It's now spring season. Yava nguva yechirimo. Yava nguva yechirimo. Today's weather is perfect. Nasi mamiriro ekunze akanaka. Nasi mamiriro ekunze akanaka. Thank you guys for watching. Don't forget to like our videos, to subscribe to our channel, and leave a comment. For the love of Shona. See you in the next one.